Kings chapter 18 from verse 14. Now when Elisha had fallen sick with illness of which he was to die, Joash the king of Israel went down to him and wept before him, crying, my father, the chariots of Israel and its horsemen. And Elisha said to him, take bow and arrows. So draw the bow, and he drew it. Elisha laid his hands on the head of the king, and he said, open the east window. And he opened it. And Elisha said, shoot. And he shot. And he said, victory over Syria. For you shall find the Syrians in Aphek until you have made an end of them. And he said, take the arrows, and he took them and said to the king of Israel, strike the ground with them. Then he struck 3 times and stopped. Then the man of God was angry with him and said, why should you have struck 5 to 6 times? You would have struck down the Syria until the end of it. But now you strike down Syria only 3 times. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us and instruct us. Empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Title Wakamirirei. Why did you stop? Wakamirirei. Wakamirirei. Unisha unafanya wapita wakamira zinokwenzera kupirira kukuru. But kune chakari wani wechikaita metumire. So pano munhu wamwari anoenda mudziko nemunhu amushanyira Joash amubvunza kuti Wamirirei, why did you stop? Munhu wamwari wakaenda kuna prophet mazuva ekuti profita wairwara. But aenda kuna profita ari kurwara ndokubva apiwa prophecy ine chekuita nevictory in the future. Zvoreva kuti mukurwara kweprofita hakutadzise zvamwari kuti zviitike. So waenda kuimba yemunhu wamwari ndokusvika profeti vachirwara. Profeti havachanamata kuti vapone kana kuti varikavhe, but vachinokurira mberi nebasa mukurwara ikoko. Unoziva kuti mamira akaita ikonomi iri kurwara, but Mwari unokurira mberi nebasa rekuropafadza vana vake. Mamira akaita zvinhu izvezvi kunenge kurwara kunenge kuparara, but muna Mwari hamushaike pfungwa yakanaka nokuti upenyu hwavanhu husimudzwe. The prophet was sick and he was about to die, but victory was still there, said by Israel. So waenda munhu wamwari ndokusvika munhu wamwari achirwara. Munhu wamwari haana kuti zvandava kurwara hamatiri achafaya zvakanaka, but ari kuti there is something we must do kuti uve nevictory nyange ndiri kurwara. So mukurwara kwake hakudzivise zvakanaka zvakakuitwa naMwari. Ikonomi yedu iri kurwara. Mamirire nautse upfumi nemari munyika yeZimbabwe zviri kurwara. But there is God who can speak victory to someone's life. Kuna Mwari unotaura kukunda nekubudirira kusikuisha lita sekunge yaakufa. The economy is about to die. Kana kuti yakatofa nokuti hakuna kana investor kana zvawakatrendita zvingakupe kubudirira. But pane zvaunogona kuita muimba yaMwari zvinotakura chiprofita chekuti ubudirire. Without the church ingasina kubata zvinhu zviripanapa. The greatest weapon is so prophetic is not the word, but the head, what you do. Nokuti munhu wamwari nyangwanga ari present, haana kuti aiwa nyangwa kumira ka3, but I prophesy total victory. Akatoti even I'm a prophet, I'm limited to the action of your hands. Zvaitwa nemoyo wako ndochiprofita ichocho. Muprofita haana kuti aiwa kana ukarowa ka3 kana ka2, as long as under the covering of prophet Elisha, I speak victory. Wamirirei. So there are times that we might zvanoda kukuitira, but ivo vasimo vakamira, but wakavamisa. Is really waiting upon the Lord. Areva kumira uchimirira Mwari. Zvinoreva kuramba uchiita zvinotaridza kuti wakamirira Mwari kuti vaite zvavanofanirwa kuita. Muprofita anobvunza munhu kuti wamirirei. Haana kuti nyangwe wamira, I stand as an apostle of Jehovah. I prophesy. Your hands can limit the prophecy. Which means the greatest weapon in prophecy is what you do.
I love prophets, but they're limited. We are limited. Abuda bachena kutamaloya waita pasika 3 dokunda baochaita. Anakunyangwa waka 3 but as long as amachema to my father anakushezo wati baba kuna munhu womwana. Ndakutara kukunda kazhinji. If your father can be limited by what you do. Muprofita means Abraham shamanya mwana. Akashayibwa kumbana mwana. Akaboita intercessor kana matira na uye vanhu vemusodo ndiyozikenda iko. Akashiko mukawana 50 Konkona 40 kona 50 shikashika pa 10. Kanzi konkona 10 ishi na chema nenda misodo. Kanzi kukawana 10 walikuda shakadawa. Bakugari nganyaki sodo mune gomora mwakuda wa 10. Nyambe Abraham akataura fige. Mwada anamu nyambe wali washota kata Abraham bikuru wangele di prophet. Alifano kuna sampo rokita wangu. Bakango muda wa shoma 3. Bakataka muda wali 4. Lord at mayora kina wana sikana wake 2. My Lord, Dr. Asara Muzira, our Dr. Abuna Bevan 3. Yet, the figure that people now pray and a prophet, Nishama Yamuna Abraham, 10. But Mukabuda Wagan 3. Chakali meet a prayer, Yanka Abraham Chi. Actually, Evan, you Soto. Nobody Waka, nobody Chakaka, Chaka Soto, Chaka Shik, Growth Zakashika. But the Wakara in the good relationship with Urita, Wakam. Why? Because I know you are the one who was young to 10, but 2 and more. 3 million. Our 7 to go join our Shakanamati. Even prayer unlimited, action your moon and little prayer. But the truth must be preached anyway. But there are times that we are limited. Speak a word of God, speak a word of Tawaisho. Anzati zalo zakatotiona Jesu ishakataura shoko baba harambe Jesu lamunoda, which is true. Jesu akataura baba harambe, but Jesu waje baba asakati Lazarus come out akati mimi beside obo kuti baba vangu vanogona kumburitsa, but mimi mukasavade action muokweni unogona kuchitatsa kubuda nokuti dombo inovhara Lazaro. Nyambe Mwari vakati Lazaro buda, even paine dombo apaikwenina kupa action. Right, and that is zikasabvisa dombo vanodzivisa Lazaro kubuda kwete Mwari. Iye Mwari wacho achitati Lazaro buda, but kana paine dombo habude, not action inogona kuva key yekuti gamuchira kana kuchirusa. Saka kubvunza kusati pamusaka Wakamirirei. Nokuti zvinotaura Mwari pamusoro poupenyu hwemunhu, it's yes and amen, but zvinozoitwa nemunhu zvinogona kukonzera kumira kwezvinhu kana kuti kuuya kwezvinhu. Saka muprofita abvunza munhu, why did you stop? Akadii kuti akamira angubata zvino ndine covering ipapa zvokuramba chii. Akati the truth is I'm a true prophet of God, but nokuti iwo wamira katatu, the prophecy yashifta to action. Action is really dangerous. Prophecy inogona kulimitwa neaction. Chiprofita chiri chepamwari chiri chezvokwadi, but mabatiro emunhu baba unoti munhu adaaseko munhu chaanodyara akakokohwa. Unoti munhu akasadyara akaprofita kukohwa hakohwa. Profesi haidarike kudyara, nokuti profesi iri kutoti kana wadyara unokohwa. Kureva kuti ukatoda kukohwa kana ukaprofita usina kudyara haukohwe, nokuti profesi yaso ine chekuita neaction. Saka paaction pane nyaya. Yosaka uyakamira, ena kunzo wandiri nawo ashona kubatitete. Kunzo wandiri nawo ndekuti munhu waMwari kana asina kuudza munhu kuti wapa asikangani. Indava chiti Wakamirirei. Kwamuna kundiudza figure kuti wapa 5 kana 6 kana 4. Uyo akangonzorova struck the ground. That was the instruction. Uyo ndobva wapa 3 ndobva kuti Wakamirirei. Kana munhu waMwari achibvunza munhu kuti Wakamirirei, munhu asina kuudza kuti rova kangana, which means pane problem somewhere. Uyo munhu ndogona kusamublema. Nokuti haana kunzwa kunzurova kangani, angonzurova pasi. Ega asi kuziva kuti hondo dzichauya kangani, ndobva angorova katatu, ndobva anzi Wakamirirei. Zvoreva kuti painstruction yaunopiwa muimba yaMwari, iva nemanzwiro anodarika zvitaurwa. Vanhu vakura vanogona kunzwa matauriro valimikira kunzwa zvisina kutaurwa. Valimikira vanongodzwa bedzi nevanhu vati kurei. Limikira rakafanana nekuti akuru manzeve ndewa
sana kuti mumwe wai nekuti vanonzwa kuzvezera kuti nezvezera but akura anoziva kuti akuba zamo ndohama yako zvorati kune language yekuti zvataurwa haisi nyaya saka uyo akaugwa kuti struck the ground haana kuudzwa how many times ndokubva avaka 3 kwagumira chikonzero chingangodibata kuti sei wakarova katatu hono yairwa mazuva arairwa nemapfumo saka uyo aingova meprofita akachitora mapfumo bypasi ndokubva abaya katatu chamupa kubaya katatu pamafungiro angu nekuona kwamazuva ehodaya aiziva kuti kana ndakubaya pasi pfumo kana uchiribaya pasi rinobva rakokonyara wabhulanti pfumo risapozi kushanda riri shapu ukarirovesa pasi urikukuvadza wiponi yako saka iye akati neta kurove katatu kuamiseve mamwe mapfumo for the battle of the future gamba paakurova katatu achichengetedza mamwe arikuisa trust mupfumo racho kwete muna mwari wacho chaunoti vamwe vanoimba nekuona muri mabvisa jeeokana jehova zvoda kuti uimba arikubaya katatu arikuda kuchengetedza mamwe mapfumo kuti arigere kukuwara paarikubaya katatu achichengetedza haasi kutoziva kuti ari kutochengeta problem yati zvakaruchengeta wipo nakunetsa samsoni paanadhura akafiristia akaita problem yekuti kuvafiristia aiona munhu waanoda samsoni rudo rwaakaruda vanhu vakanzuraya zvokuti akabata dherira airova muvafiristia vese akabata chimwe chimufiristia kune zvimwe nyedzaunodzikabarirwa notameni izvo zvakabasa but wakabata chimwe chimufiristia wakaona zvaunoda kuti mwoyo wakanzwisane hatinehe zvatinoda mune zvatakanzwisane tine zvimwe zvatinoda zviri mugrupu rezvinhu zvatakanzwisane nazvo vakuikonozvinotakurambidzwe but apo parinana adatarise kuti kune mafiristia but une chimwe chimufiristia haisipeshali kana chiri kukisa chiri chimufiristia unonyatsoona kuti mafiristia vakaipa saka vane musikazwi nekuti pamafiristia anokugadzira type yavo samsoni aramudzabereki vake kuti pane vangaona kuvafiristiyeko kuti sakana akada kufunga nezvako anongokugadzirira saizi yako vachiri chimufiristia sokuti vegonyotozwa kuti kwedu vaisraeri hakuna mhano kwaita mafiristia vati kuchecha hakuna but uko so vamwe vese airwa navo vamwe vese akarwa navo but kune chaakachengeta so this king paakura kuma achibaira pasi mutatu arikuda kuchengetedza mamwe mapfumo yet ari kutochengetedza problem why nokuti by faith aifanirwa kutrasta kuti mwari wangu ndiye kukunda kwete pfumo saka aifanirwa kuramba achikonja pfumo kana the sword shoko ramwari rinorepresentwa nepfumo kana sword which means paakura pfumo atora the weight chii chaari kuita neweight paarikubaya pasi munhu akasikwa kubva muguruva refu saka ari kutora shoko achibaya nyama yake nekuti shoko rese parinobaridzwa rinobaya nyama nokuti nyama ine zvainoda zvinopikisana neshoko saka shoko parinokubaya paarikubaya pasi ishoko raari kutendera kubaya upenyu saka shoko raunotendera kuti rikubaya une rimwe raunoti aiwa iri ngarigomira but iri chokwadi zvandizvide zvakaipa but une dzimwe nyaya dzaunosiya gamba zvauri kuchengeta ndokunosvikira satani romanonzi potifa wakaisa joseph in charge yemba yake yese ndokubva ati asi pamukadzi wangu chete zvimwe zvese toka but usabate mukadzi wangu he was in charge but pamukadzi anobata saka joseph munhu wamwari zvese zvaakaiswa in charge umwari hwakapinda pazvinhu chaakasiyiwa chisiri in charge ndopakusvikira mweyo chii temptation ikufight kwaka joseph kwakati kumai potifa nokuti mai potifa ndovega vakasina umwari nokuti joseph paakapinda mupresence yapotifa umwari hwakaenda pazvinhu zvese ndokubva wasvika paakazisiya so paunosiya vanhu vanogona kusvikira problem satani chaiye akaita research akaenda kuna mwari zvikati mwari oenda discover
kuti Job hakuna matenda kuti makamupa zvinhu nezvamakamupa waiwa kati hazvese ndakamupatora ndokubva aiswa pazvese ndokubva asirwa mukadzi kuti Satani akatozva kuti zvese akapiwa naMwari pane mukadzi akatsvageka ende chawakatsvaga wega chisina Mwari unochinzwa matoro acho chinovenga Mwari chakaivanifamira kuti tuka Mwari nokuti hachisiko Mwari. Satani wakasvika pakuita research katsana zvese akapiwa naMwari madhirimbi avo usapese paunongosiya kuti zvindoo zvangu izvi ikoko ndo panosvikira. So wakatora makumu akatanga kubaya pasi ndokubva abaya 3 times ndokubva abvunzwa kuti wamirirei. Unoswera kuti nekufunga kwenyama une zvinhu zvawaita pamweya uchiitira Mwari wako but nyama yakasvika pakuudza kuti unofirei. Wazviita nguva refu unofirei. Gaambainzwa paakaprofitwa kukunda nomunhu akaprofitwa ari mumba memuprofita mumba maElisha which is the house of God. Zvoreva kuti pakataurwa kuti achakunda rutatu achakundwawo akakunda rutatu zvoreva kuti kukundikana nekukunda kuri mumba maMwari. Saka izvezvi uri muno uri kutsvaga victory kana kupawo Satanitis mukana wekuti akukundi nokuti victory haiwanikwe kubattlefield inowanikwa in the house of God. Kuti ndezvipi zvaunotevera shoko kuti ndile newe kana zvaunongoti shoko ngarikopanzwa zvaro pati zvatisiye. Victory haina kunzi muchaiwana kubattle akatokudzwa maizautsa chirimo kukunda kwemunhu kuri mimba yaMwari kukundikana kwemunhu kuri mimba yaMwari. Ukaona kunzwa ukaona mukana newe inyaya kuti une zvawakaramba kuno. Satani haana simba but anowaniswa simba nevanhu vakushayiwa simba muzvinhu zvaMwari zvavanofanirwa kuita. Wamirirei kwete kuhondo muimba yaMwari. Zvinoita kuti umire zviriko unonzwa loss. Adarikana tiita izva ndinochengetedza izvi. Gamba ukuchengetedza problem nokuti the more you trust in God uri kuvhuna mukana nokuti Mwari vaite zvikuru. Uyu paakakubaya katatu ndokunoshakunda katatu kuda kuti ane control nelimit nenumber of victory is the end of a man, not God. Prophet anorepresenta the mouthpiece of God, but in the presence of the mouthpiece of God akanzwa nokunda katatu nokuti wabaya rutatu kuti maoko ako ndomaprofita. Uye maedza anoprofita waita unogara unokohwa zvinoita padinoona kuti uprofite chefuture yako. Alright, ukapinda motikari woisa murivhesi giya woramba watarisa kumberi wotandoda kusvika kuna Samora wangoisa murivhesi unoenda kumashure mota inorespekta giya rawaisa mobile kwawakatarisa nekwaukura kuti maoko ako ndomagias elife. Kana mashuvira zvakanaka but kuna munhu werivhesi unopedzisira waiko maoko akandomagiya mota inorespekta giya rawaisa kwete kwaunoshuvira kwedu. There was a time patanopadza pena longa saka kune mota yanga afa pamberi pedu timakukwidza so saka ndaida kurivhesa midzoke kumashure kuti itange yadari saka ndakaisa kurivhesi giya ndobva atoshidzwa daruno yako uyezveni maindi yangu yatokanawo ndaisa kurivhesi ndakamira vandatongotsenga mafuta kwandoda kuenda kumberi but giya randaisa irivhesi ndakangara mota hainambonyara tavadabaraikaenda kumberi kuisa mafuta usakune life yangu yokuenda kurivhesi apa mafuta ndokuisa ndakavhunduka sika mafuta so vandoda kuendwa ndatoozviya pandakagara ndaisa kurivhesi giya ndikavarairwa kuda kuti dzimongona munoisa mafuta ekudroka. Unogona kuisa kurivhesi kuvarairwa kune umwe unongoprofita rivhesi kana kutishwira zvakanaka but maoko ako ari kuprofita kuda kwedu. Wamirirei nokuti kukunda kwako kuri kukuita zvinotaura shoko raMwari. Saka pane kunzwe kuti wakamirirei nokuti Mwari wacho nyanga vaine simba but kune inonzi willpower. Kune chavakaisa mauri kuti munhu aite so ichocho ndodambudziko rimo munhu nawo nokuti zvinoita kuti umire by common sense zviriko.
akabaya mtatu ndokuvasi yawa ari kudizina ndikatambisa mapfuma wotobayo zotanga mkuru yari kasi tenge tisina maweapons ane karabheka saka beta kubaya ka3 kusvika ka50 aripo gamba ukatobaya ka50 unisa trust mumainstructions amwari kudarika kubatwa kwauchaenda saka vakati aiwa pamupacho ndinotozvanika kubaya katatu kuchengetedza gamba zvawachengetedza ndokukundikana zvawabaya ukabhendesa wokukunda zvooneka sekunge ndikukuvhisa ndikukubaya ndikubhendesa riri kugadzira munhu anokunda batira unoavoida kuti njenga dzava njenga idzodzo ndonhamba dzekurohwa saka anzayo uchatokunda katiri munhu wamwari ari kuti aiprofesaya zvinobasa umwe nawo munyango wabaya katatu profesi haisi beyond action chiprofita china simba kudarika action kuitwa nemunhu. That's why no matter there's a prophetic word, you need an instruction on what to do. For every prophetic word, you need an instruction on what part is one of them kuita. Chese chananzi na mwalimu shaita mupenyo wako anoreva zvokwadi, but kune zvaunofanirwa kuita to connect the promise. Kana ndakabata tauro futi museke wandikumbira tauro ndikati it's okay ndaimutori chasara kwavari haisashwari dzekutaurirawo vatoziva kuti akabvuma ratorawo vasati vanavo abe panano zvakasiyana fundiswa kati kukumbirawo tauro ndikati it's okay mwasha izvezvi vasati vanavo by knowledge vanavo nokuti ndabvuma chichaita kuti vave naro nyangwe ndabvuma vanofanirwa kufamba uya kuzotora tauro kurati kutora kunoita kuti vave nazvo but vakasatora vanazvo asi kutora ndopashwaridze kuti ndava nazvo but vasati vatora ndabvuma vanoziva kundirawo saka mwari wedu harevi nhema akati yes but the way to take the tower ndovanoya the devil between them rugenda kupa aswirevesa amuwirirane kunyeperwa iwo ufanirwa kuziva kuti kana munhu ari achindida anondida nokuti akatondida ndiri mutadzi saka hapana chichadzivisa mwari kundida nokuti wakatondida isati ndanaka akandida akandipa mwanakomana wake Jesu kunaka hakuna kupiwa Jesu wokuti akanaka ndakatopiwa kuti tonaka saka munhu anofanira kubuild confidence in knowing God kuti mwari haini nematauro ngerangu saka panenge andinokuti Satani hatori chakanzirwa ndechako anouya pano kana ndinganzi iriko kana mukasapinda iriko kana mukatosiya murenje iriko wakaipa chaanoita hakusekenani anongouya pakati penyu nekenani kutanga kutaura nemiswa kuti kune majairi vabereka hakuna kumira mushi makazodai mwari wacho akumira nai unaikona kamukufanenzana ipapapa the movement ndeyezvei mwari akavapa assurance chinhu chiriko but Satani unoyomira pakati zvinonetesa munhu pakuitira mwari zvakawanda but izvozvo hazvinokuti mwari wacho hakudi and hazvinokuti chaakakumbisa ndechenhema but Satani anomutsa zvinhu zvinoizemani common sense zvekuti ubaye katatu sauchona pakuita kwako hauita chitere nokuitira kune kumwe mishana mishanu haukunonena usungu chichitere hauni zvinokunetsa chitere kumbaya sanje yako ugaro udzoke urikubaya katatu yeripo unoavoita ipapa ndomaurikuba wakaipa mukana kureva kuti action yako chiprofita chefuture yako. Allow the word of God to work. Tendera shoko ramwari rikushanda pese parinobaya panorwadza but rinogadzira munhu anokunda paaibaya pasi ivhiti pasi panoita sei panoti panokuvara ndati iflesh munhu shoko parinokubaya harinakidzi rine parinokanya so but pakukanyiwa ipapo rekoda tinakawanda kuti parinobaya rokanya namatunga saka paanobaya pasa anotibhirira flow yemba inonomari saka anenge anobvisangane tsitsa munyara imba inoparara parikanobaya katatu gamba chaunoita chiprofita haisimba munhu shoko raanotikuda kuti mushande ndonomushandira mwari pavakavhura pasaidi penipagwada pasaidi paka vakabvisa mbavhu vakatopa chaari kudesire life pachakaitika chii mwari vana kuti kuda kukupa mukadzi gara ipapo
Vakamwanisa upenyu vakatopera the flesh vakavhura nyama, the ground flesh Eve. Vakavhura Eve vakatora mavhukati. Kureva kuti iwewe pachako shoko unofanirwa kuvhura. Ende kana uchivhurwa hazvinakidzi. That's why Mwari vakakunzira mutakare upenyu nokuti hazvinakidzi kana wakasvinura utomboka. Pese Mwari paangakupa chinhu chakanaka hapadi kukwanisa. You only tell number one to resist. I believe maybe that's the main reason to cooperate, want to run sound. But I could buy some to participate. Why? You imagine you snap rallies or football. Remember when we are when I market in Ghana. About it, but you know by house. There are people who are funny for So when you trust God, Kurara is sign of surrender. Kurara is sign of surrender. When you trust God, surrender to His word. I'm going to see a problem. I'm going to see the game that is for my mouth. So I'm going to check about Wakamirirei. Muparinga has to go how many times? I love the church. You know, put up like the shape. That I'm telling you, I'm because I'm very question of Ferrari Manama Chua. Don't like it. Because there are times that it's a system of the church. But when it's the system of the kingdom that is now with them. There's a difference. Who you out will strike the ground, the number depends on you. Blind Bartimaeus, Bible is calling you. Bible don't have a piece of remember, I was blind. But as a blind man, I can't perceive in the spirit. I was on my bacha, I come there, I find you. Tell him, was I never my bacha, I take a rosso. I study on him, but I don't know if that's happening to one only piece. Blind Bartimaeus, I have to expect him to be so much. I have to woo and Udana, he don't buy so much. Put a still so buy one to also know it. Can I not sit down? I'm able to sit down, but I'm watching my room for a room. I'm going to fit out in Yamada, how many times? You go back to general, shut the ground. So the work that is better in general, you know what that shut the one. So how about you don't shut the rest? In the nature, I can be fast, let's put it in for 9 more. Then one could have said, ndizokita na pachechi pachitwa mabasa arikuitwa wega maprojects ngezvinhu zvinokuletwa zvichakashandira Mwari. Saka isana nechikoro kudharaunda kuti tinoima kuna Mwari vanhu usaregerere pachechi pachiita sora iwe uri paholiday uchingomeya torambadza unosakura chechi ndakadoneta labor for a long time pachechi iri system yakakatichwa kubva mabere kuti as long mari yacho usina bari Mwari chaakanakira manje akaremisa kusvika palero kuti matopa profita mvura kwete mvura. Also don't forget the mvura. Apana usi drink, apana usi water. Ukapa profita mvura. Kana munhu wamwari mvura unokapitira blessing. Lakini ukashoko kusvika pane Exodus 25. Vanhu vakaiti yainde zvipo vanhu vanodagava bisi. The last instruction vanhu vositaurira vamwe kana vasina zvokunza vauye nemakushi embudzi kwete mbudzi. Sasa wai give you stuff, you must be a giver at this level. Can I see how much about not coming out of my push? A sign that he wants to work towards the things of God. There was a purpose, and Pastor Aisha is a push. So, in other words, Wakamirirei,
Ungakudaro sukita zvinoitwa nevanhu nokuti malevels takasiyana kuwana takasiyana. But kuti Wakamirirei pazera rako iwo mavere ako eground unofanira kuwaziva wega. Maitiro ako vivavo unofanira kuwaziva. But ipapa ndekuti wakatozomira. Dzimwe nguva wakamiswa nokuti pamwe vanhu vasi kuappreciate. But I've come to tell you this. Mukadzi akazora Jesu perfume haana kutendwa nevanhu. Jesu pedza akati zvaaita izvi azviparika pasi rese. Aita zvakifadza. But vakava kukomberedza Jesu vakati what a waste. Usakaisa kuti vanhu vachafara nezvaunoita. Vamwe havazvitori sechinhu. But Mwari wako nekutendeka kwake anoziva kuti you are striking the ground. You are prophesying for the victory of your life. Saka Wakamirirei. Chakaita kutumire notiziva zvichida vanhu kana mafungira kuti maone vanhu kana kuti ikonomi yacho vachinzwa profita airwara but atiri kungoprofita kubudirira ikonomi yange ikarwara. The word of God will prophesy victory to your life. So don't stop doing things towards the house of God. Nyika ndoisisina kukaisa mari kubenga vaisa interest. Ina kuti tinoisa kuti dzoka ndodzatona kudzotamuna. Kana vanozondabvamukisa kuti waisa vakamusisina. Nyika iplastike but Mwari wakatendeka. Saka there are times you don't compare my systems, the kingdom, and systems on the ground. Muvengi hakundwe mbatho anokuindwa muimba yaMwari. Mumba maMwari ndomatozo muchakundana 3. Asina kuti haina musango. Kureva kuti the best way inzira pakanakira kuti ugone kurwa. You do it here. Kana chiti muimba yaMwari, I'm not talking about the building, I'm talking about the body of Christ. Nokuti dzimwe nguva unoona kupiwa instruction yamwe yakuchenekita chinhu kumarai. Ndobvata chechi yedu. This is more than a church, it's the kingdom of God. Tine vanhu vane mindset yechechi darika pfungwa yaMwari. Mindset yenu unopinda murevhi nemupriest vakasiya munhu akonwa. Maybe the reason ndekuti hapinde kuchechi kwavo. Kana kuti anopinda kwavo but haabvise. Vatoti zvikonzero zvokumandirana. Anzorosvika vakutarisa sokuti uyu taika hako pamofanina hako ngazvirowa. But murume akanzi good Samaritan munhu akatenda munhu parodiketed church. Mwari paanomaka ugood haamakire muchechi chete. Nokuti kana tiri muchechi munhu wese ari good. Ugood huri kuroad. Especially munhu musingapinde naye ndopaneka good kamwe. Saka mubvunzo wangu ndekuti Wakamirirei. Ende dzimwe nguva wakati ndikaramba ndichiita zvinowanei. Kana uchiita chinhu ita kuchiitira Mwari. Waindadaro nokuti hapana pauchaona Mwari wacho pamuitira. Panokuva kuti hai Mwari ukamona nomuitira sori hausi kuzomuona. Iye ndakutokuona kuti hausi kuita. Nokuti paada kumaka gudhu yako dzimwe nguva panze. Saka mubvunzo ndokuti ipini panze pacho Wakamirirei. Munhu wese ane capacity yekuita but zvinotimisa zvakawandisa kune kutaura pevanhu. Unapochita izvi zvinokuita zvikubatsire. Let's finish this conference. So the prophet is a true prophet of God. But haana kuprofita Mwari wakatiri but ndikakuwedzera dzimwe nyasha pamusoro pako kuti mu3 imo ndaakutopa dzimwe 6 or kundaka 9. Akati I'm limited towards your action. Action yako in faith inolimita. That's why Jesu aikakaporesa munhu aiti kutenda kwako. Anotozvona ndinepawa ndakabva kudenga mutambi watarime dzimwe chechi still serious watokorana. Jesu akati aiwa iwe kutenda kwako. Why not in Galilee haana kuita zvizhinji because of their unbelief. Kureva kuti faith inogona kulimita kana kukonzera kuitwa kwezvinhu your level of faith. Saka Wakamirirei. Agonda vakuzviita but hapana chandakawana. Do you know kuti mbeu dzinokura zvakasiyana. Ndakanzwa kuti mubenzi woita 2 years nayo. Ndizvo. 24 months. Munhu 9 months. Ukaona size inokubudza sezvino zvikasi. Ukaenda pachicken inn. Panoitwa zvechikafu. Ukasvika uchikudawo zvimwe zvinonzwa nzwira yako. But zvimwe ukasvika unotopiwa ipapo ipapo.
chinozimira yako chinotinakira achididzu ukono ubi waipa kuimerinda kana ichike nozoti mbomira inokusoti what is rich for it was not time. So there are times when you are complaining, yet God is preparing something great. Don't lose at something great is coming your way. Hatukushandiswa, walikushandisa life karibu. But kwa umekila mnani, kwa ukashandiswa ipa, wanamupa mama kutoka kumshandiswa. Wale wana abuse watu, it's real. Ili mnizwa, mwana ikulewa mwana kumshandisa watu. But secretly, everyone who has shut down to the Zamari was shut down by what? I wish I did some but was shut down by. So sometimes it's a little 1 million. But you know, in business, the best you can do is to create a name. Marino Zutera Sita Chinchawaita. Maswaya Kutatera Sita, and Costa. Zita kanalaba hapo chino Costa. Alamu zwana ndogondoke uchinga we KFC. Dara isadas. Kwa Amerika. Tani anga graduation kini anga kufanya mzozo na chino test out na bile test out. Aje ndo kunye kitu kichai kwa mziki kichai. Today muna watu kwa msozo ndoge ndo KFC. Wale anga gatira Zita. But why gatira Zita jana turina. Anga gatira Zita shino turina. So, Bible not even Zita kanaka. You know that's what you face. Well, you face is not a Zita. So there is a time to build a name. I can't know what I'm saying. Ngati kuona zvimwe zvinoitika kuti pebiti tikamira vanobouya tisina kuashedza iye kuti pane padaimira vasingaona. Saka kuti automatic. Mazuva ekugadzira Zita uri parodi akasiyana nemazita ekuzita ravapa. Izvo zvinotofanirwa kuti muri kuuya nenaso nevanhu vekurodi hakuti magarisa uya vekurodi but pane pataienda vasingauya. Why? Pane mazuva anogadzirwa Zita, mazuva iwayo ari painful. David ari kumakwai hakuna munhu akaomera maoko aidzoka aine mavanga eshuma nedii hakuna ainomutsava nekunzwira tsitsi. But pane time yakaenda pamberi pagolati akane victory zanzi vakadzi ndokubva vaimba. Hauimbirwe pese pese but uchaimbirwa. Maomba umbirwe pese pese but uchaomberewa. Asinokuva mufori vaiombere. Unyanda vafunda navo. Vaimubvira tsitsi nanasa azirika metsa. But there is time to build a name. Saka usamire uri mumba mwako. Usaite pfungwa dzakawanda ere. Nyangwe muprofita atorwara, chiprofita chamwari achirwara. Nyangwe ikonomi yeZimbabwe yadhakwa zvakadii. Kururama kwaJehovha hakuna kuchinja. He is the same yesterday, today and forever. Kana pakaita vanhu vange vakukanganwa vakurama, ndikubadza mwari asingakukanganwa. Anoti I will always be with you. I will neither leave you nor forsake you. Continue to do the good things. And He is a faithful God. But Wakamira. Chakakumisa chi. Economy yake alivungu kama kivu lao. Alivungu economy yake unonyu kwa change. Kana shobora kati give and shall be given. Whether in good times or in bad times, it's the principle of God. Usamiswe na economy. The word of God is stronger than any economy. Wakamirirei. Kumira kaita zvinaki dzungu. Zvidzatura baba. Ma principles ekingdom yaMwari. Haadi munhu ari munhu, anoda munhu ari mupfungwa yaMwari. Zvese zvinonzi naMwari ita, hazvina kuti but ingati kana zvoda kungomira musoro unongodzvirizira kuti zvakadii.
more than faith. It's the same. Let us continue to do good. Usalimi tuwe common sense. Usalimi kufunga kulimba nyama. Na ulipooneza kuchengeteza, ulikushukwaza. Then baonena sikuko ulikukuara, ulikuchengeteza. Let us begin to pray. Na manda mtimani mpenyi moyo mfurira mbele vita. And even when I want to continue to do the good things of the Lord. This thing is saying, I want to continue to do good. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Grant us the grace and the power to do your will. Kuita kudakweni kwa Joseph. Nilegero kumiswa. Nekuwala kwa economy. Nemanila leta upeni. Nisirabu chulima yo katendeka. Nisharanga nishita kudakweni. Nishiki saidi, sibi saidi kwa nisega. Musika ya Jesu Kristo wa Nazareta. Amen and amen. I want you to decree and declare a thing. Just raise your hands. Baba tuna matakukereke. Kune hondo zirasiya tunomukira abana. Happen we all kutungira nepita chamulele washokoreke. Chile chiporofita chile mangwana ramo. Seporofita wanataura kuti waroa katatu chakuda katatu. Kereke baba gaile kugubira pa 3 times. I prophesy, grant them strength and favor. Baba ya mafumo kashinji. Baba itezole wanishokole kwa Yesu. Baba kere mura mwele fungeta. Lokuti mulimu wale watatendeka. Muikono mulimu wale watatendeka. Ma situations akabila sekudai. Ndola malishora kuna magweni. I prophesy good things to your people. Jagananga shibatike mupeni wao. Mulitao tichenge etwe utano na favor. Wana mshukuru wapi wa discipline na uchenjeni. Jinobatu wale mungu ashikokole mshopa fanzi. Wasiya gare kare kukunda. But jinokuni wakakuwa gare pa Calvary. We receive the grace to do your will. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Wasiya kama kukuja chose kupenya wake. Usigara Yesu Kristo Nazareta. Amen. God bless you. You are a prophet of your own destiny, and your hands are the best tools. It's no profita more than your mouth. Ukamtaura zvakanaka, une kubata kunorwisa zvaunotaura, kubata kune simba kudarika kutaura. Kubata kudaifuza kuti munamato wa Ezekiel ndo ngomba 15 years. Bandakazo verify munamato wacho. Aiti Mwari tarisai mafambiro andakaita. Ala kuti ndwaye mataura ndiri kuita. Prayer yake aisiwe nenyaya. Action yake mararamiro ndo akadenda Mwari ku prayer. So prayer aisiwe kama powerful, but action payakatsanangurwa kuti tarisai mafambiro kwete matauriro. Words, they are powerful and good, but the greatest tool is action. Kuita. It is not kumisa kuita. Shiriko. And the only akanaka wafuti kutuka sudai. The truth is, ukaitira Mwari akatendeka. May God bless you, church. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.